kuguta kushanda ndonzwi jezimeni quality nini chipikiri ndinini ane ngoma dzinonaka ndini bana bamunoti ndataka kungoti nengoma futi ndatanga kusipaka ndaona madenga vacho vatanga kundingwata nekuti nengoma apa ndakadzibata ndiri mukulu wedhanzi ende futi ndakupisa pamuzanzi chiona tarisa stanzi pondaimba ndakupuwa tumasenzi vakawanda vati ndaita ganzi kusaziva nengoma ndine mawanzi chiona ndakunakidza mafanzi chinenge ndigati tichasangana nangwere raiti zvandinoitawo zvinenge zvitori raiti ndaona madenga vakutoda tumafaiti vakuti hanzi ingwere faiti ndakutoda taiti ndakuda faiti aiwa ngoma pano dzatanga skati hapana pamunoti ndaita masipati nengoma hobo tinenge takuda zigati ndini ndiri kupisa ini vamwe vacho vakuti ndiri kuchisa ngoma dzakatangira kubreak shato ndakunesa kunge shato aiwa ndavabaya nekunge zivato vaida kundisiya ndaita mavako vaida kundionawo ndinozizivako hapana mbomakati ndakwata kuguta kushanda apa chinzwa inini ndina bosdewa apa ndinenge ndineredzu vamwe vati hanzi hazvisi izvo pandinopinda ngoma ndaibata ndizo vaida kundishora ndikati pane nini ndovaonesa hura haiwa nengoma futi nini ndodzidzora hapana pamunoti ndakuonesa hura pondasvika imbi munotenga coca-cola mabva mangoma futi ndechitomadzora zvandine ngoma futi nini ndinodzigona hapana pamunotaura nezvangu pachikona ngoma futi nini ndinenge ndatoona chinzwa nini ngoma ndakatanga mungorona tenge ndavamitisa vamwe vacho vauya vechida kutikichisa kusaziva nengoma hubo tinovagutisa tisu tiri kupisa nengoma futi tisu tiri pahiti hatifiwo tatodhisa mabhanditi ndaona madenga votaura shiti hanzi jezimani ngoma hane hiti haiwa vaiti ndichapesana nebhiti kusaziva ndichatosiya chihiti handifiwo ndakadhisa mabhanditi pandinosvika chinzwawo chihiti pondasvika iwe ndibe bhiti ndina bhosdewa mumuzoro chaiko ndazotogera ngoma futi nini ndatopedzera haiwa ndakatanga kudhara haiwa zvemangoma zvaisati zvabhadhara vamwe vaitoda kundishandisa mahara but nhasi vaona ngoma wadzobhadhara pondasvika vakutoti nditori mudhara haiwa ndakupfadzwa duku nemadhara vamwe vaida kutondirimisa mutara chinzwa manje chimangoma pano ndosvigara chinzwa ndikati ndichauya kuzimbabwe mafiya muchandiitema nemabwe ndenge nderidza gitare tichatobudira futi kwa mutare hatifi tatotadza kuenda mbare tasvika ticharova magitare toda kuti vanhu vafare semare.